TV. Azvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe iko zvinezvi tiri kusangana nenyaya tiri kuti mutambo watsvuka ropa. Vakomana vana Themba Mliswa, vakomana regerai munokwadzwa, vakomana munokwara izvo. So Themba Mliswa handiti nyaya iri kutenderera kunzi ari kunzi akadya mari, ari kunzi akapuwa mari akadya kuti abvondore VP Chiwenga. Handiti mukuzviona apuwa mari kudaro nyaya dzake dzakubudawo because weakness yake inozivikanwa kuti ndeye madress. Mukomana anoda mutsetse. Zvimwe zvese izvi ndini zvangu ndabvuma kudai kuna vanhu vanoda madress. Saka iko zvinezvi ari kunzi Akanyenga amai Auxillia Mnangagwa ndonyaya iri kubuda panapa according to comrade Never Maswera say vari kubuditsa vachibvondora vachiti when Themba proposed to Auxillia Mnangagwa as far back as 2018 he promised her that he was young, fit and more energetic than Emerson and would make her beg for more. There are many in the rank and file of the presidential guard and Auxiliar security detail that know about this. Panzi kunevari kutogadha mai venyika, nevari kugadha ikoko kumudhara wacho. Hanzi zviri kuzikanwa kuti Themba akakumbira muriwo wamai venyika, akakorovhera, akatsvetera, aida kudzvedera amai venyika. Imagine aiwa kuna vanhu vanodherera. Saka tiri kuti kana mafaira aya zvaari kubuda tiri kuti ngazvirambe zvakadaro, ngaarambe achibvondorwa mafaira. Iye isusu tamirirawo ake ari kudedzera kuti ari kuda kubvondora, ada kubudisa mafaira aVP. Handiti isusu tiri kuti takamirirawo mafaira ake, takamirira mafaira aThemba Mliswa kuti aramba ari kubuda. Tiriko kuCullion TV tichichimhanya. Aiwa iko zvinezvi ingori pull the trigger, nyaya after nyaya. Hatisi kumira, toda kuti zvinhu zvese zvibvondoke, zvizikanwe, nhunzva tunzva, ndururani, nhubu zvichadhedhana musoro chete. I'm telling you, chero munhu akanzi akusekerera zvinenge pagame iri hakuna vanhu vese. Munhu wechirume ungatomubira mari akatoda anogona kuregerera, ungatonzi wamuvhara dhiri anogona kuregerera. Chero mota yake akakupa ukadhiraivha ukanobonderesa anogona kuregerera. Kwete unzwa nyenga mukadzi wake unonyeba. Themba apapa anonyudziswa nezvinhu zvakutanga kubuda izvi. Even though zvazvo nyaya yeproof yakazonyanya kuti kwesere inoona kunetsa zvonyazozoti tiri kumuona video because I know kuti vanhu vari panapa paCullion TV muri ndururani memuda kuti Cullion timboti paka video kacho tuone Themba achitsvetera amai venyika. Zvinhu zvokuti zvinogona kuzonetsa hazvo, but aiwa apa tiri kufara chaizvo. For now tiri kuti there can't be smoke without fire. Themba Mliswa ari kubuditsa mafaira ari kutaura aVP Chiwenga, haasi kubuditsa tumavideo ezvinhu zvacho zvichiitika yeproof zvekunzi vari kuita corruption, vakapuwa mari vakazodai, so haasi kuzvibuditsa, ari kungotaura nemuromo. Saka these people vakutobuditsawo nyaya dzake vachitaurawo nemuromo. Saka kureva kuti wiki rineri richaita pfupi zvekutorevesa ende pachanakidza. Garai mune data, garai makagadzirira zvinhu zviri kuitika izvozvi. Ndikukutaurirai kuti mumwe munhu achangorekana asvikirwa padheni akavarairwa achifungidzira kuti ari kurova assignment imwe, kana kuti achifungidzira kuti auya kunopiwa imwe offer panenge patouya offer yemambama. Ndo mamirira zvakaita. Saka sofa tiri kuti zvibodzwa zvakandwa zvacho VP Chiwenga havana kana chavakanda, but tiri kuti Themba Mliswa ari kungokanda maown go. This is the current situation, but without wasting much of your time, ndine zvimwe zvandiri kumhanyira ndoda kuzivisa vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregistrwa macompany. Batai Education Research ndo company inozvigona izvozvo. Handiti yoda kuregistrwa company ubva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit. Handiti unongotora namba dzandakuisirai pascreen idzi, motaura namukoma Owen, ndo vanogona kuita zvinhu izvozvo. Chono vanokuitira vari kwavari uri kwauri and haumbonide kumboswera uchizodingira zvakawanda. Unongotaura navo, process motoita kamariwo kako kebasa kekuti vakuitire. Hakuna zvemara, munoziva kuti ina ndingangokutaurire zvinhu zvemara panapa, but ukaona ndazvitaura it simply means zviri affordable and very reliable. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Chimbotererai munzwe zvimwe zviri kutaurwa panapa. Icho dambudziko raita hunhu hwaThemba Mliswa nenyaya yawachiwenga iyo. Themba uri kutaura chokwadi ende chinhu chaari kutaura ndo chokwadi chaicho. Asi chokwadi chake manje wachitaura uri pakona, uri pachibhende, wachitaura uri pacontract yekupuwa mari, wachitaura uri munhu ari kushandiswa, munhu ari kutsvaga mari, wachitaura uchishandisa a business political situation yaari kuita. Munhu ane order ende ari kutaura akawanda kunze kwenyika. Akaenda kubuda muSouth Africa kuti anotaura ari kuDurban kwaari uko. Saka
Cape Town Durban kwaro. Saka idambudziko guru kuti Themba Mliswa aita tsotsi nokuti dai anga achida kusungisa utungamiri hweZANU-PF aisungisa kutanga Mnangagwa wacho direct akamupa mari. Ndanzwa aitaura kuti Zaki inofanira kuita basa pana vachiwenga. Zaki inofanira kutanga kuita basa pana iye Mliswa wacho. Mari yakanga achipanana naMnangagwa inofanira kuongororwa kuti mari yakabva kupi, yanga ine chinangwa chei. Zaki yapedza yozochisunga Mnangagwa wacho vochizonosunga Chiwenga nemaministers ake. Saka uyo Themba Mliswa uda kupatisa vana veZimbabwe, kuitisa vana veZimbabwe, kushandisa, kuda kutora vana veZimbabwe sematununu, semadofo. Iye ari pa business wise, mutaikuni Themba Mliswa. Nokuti iko zvinezvi ari kutora zvese. Mnangagwa une how many dockets dzaainadzo? Kukura hundi kune dockets nemandevero, kune dockets Midlands uko. Nyaya yema 15 billion wanana Mnangagwa ndo vanga vari ma leaders acho vari ma ministers. Kune ma dockets acho. Nyaya ya 2007 na 8 ine ma dockets akawandisa stereki yakazoya kuMuhlane commission kuya. Nyaya ya 2018 yakakonzereswa na Mnangagwa, vanhu vakapiswa dzimba kwadimbirwa maoko akatochwa akapiswa. Vamwe vakatizwa munyika vapera kuita ma refugees through Mnangagwa vachiramba ma election defeat kuna Tsvangirai. 2023 vanhu vakapera kubaya maJackson, vanhu vakasungwa vakaurawa, vanhu vakatochwa, vakaitwa sei. Ma election akarigwa. Saka Mnangagwa haana docket here 2018 rokubira Nelson Chamisa ma election. Haana docket here Mnangagwa rokubira Nelson Chamisa ma election 2023 ashandisa military force Poland. Achishandisa Zeki, achishandisa vana Chigumba nana Malaba kujudiciary, achishandisa mapurisa. Aisi ningirikini here yoyo. Aisi case here yoyo yekuba ma election. Saka Themba Mliswa munhu akatumwa because angonanga Chiwenga chete. Andisi kudefenda Chiwenga, but inyaya yawo ndeyekurwisa Chiwenga kuti Chiwenga asamisa nyaya ya 2030. Saka maZimbabwe havafani kuteerera Themba Mliswa. It's a bogus, it's a political business. Because dai anga ari kurwisa ZANU anofanira kurwisa yese. Saka ane targeted men munhu akapuwa mari. Saka Chiwenga isusu hatinoda kuti asungwe, and hatinoda kuti apinde mujeri, and hatinoda kuti Chiwenga akundwe naMnangagwa, and Chiwenga ndiye muridzi weZANU-PF. Ndongatizive izvozvo. Mnangagwa it's a bogus rakatonotorwa namuna Chiwenga kuSouth Africa uko ratiza muZimbabwe. Nasu unonhingirikina. Saka vese vari kutsvagwa, vese vana Tungwara vese ava, vese vana Mliswa vese ava, vese vanhu vari kushanda muZANU-PF Manje anaya masapota aMnangagwa, matsigiri aMnangagwa vakapinzwa naMnangagwa mushure mekunge vabvisa Mugabe. Saka vatsigiri vake, saka ari kusara nehama neshamwari. Saka isusu ngatisapotei vaChiwenga. Nhau ya 2030 haifani kubudira, ende vaChiwenga havafani kusungwa. Chiwenga akangosangana necrossfire yekusungwa vanhu vese murodhi.